Makandiwa. Hamuna umboita zvakanaka ba. Praising Yesu amaita inhando. Pamberi pozo waMwari dauti kutaurire chokwadi dauti kudzorei musati mamboenderera mberi bane basa renyera muri kuita. Imimi makatumwa kuzoisa peace pamusoro penyika. Muri muprofeti anofana kuona zvichauya nezviripo zvacho zvemunofemerwa naMwari. Kwete zvamaita izvi kundopresa izvi waMnangagwa awa muri kunasa kuona kuti zvinhu zvinomira zvakanaka nemiwo munasa kutozviona kuti zvinhu zvinomira zvakanaka kwakundopresa. What kind of a prophet are you? Mwari haatombofariba nezvamuri kuita waMakandiwa. waMakandiwa makanganisa. You have to reconcile to God nepraise yamaita. Wakadzi weIjipita waizvarisa maIsraelites wakazi naFaro. Kana maIsraelites akusununguka muuraya vana vakomana. Asi iwo nekutya Mwari vakati nguva dzatinosvika maIsraelites asu totosvika atosununguka. Vakatonyepera Faro. Kutya Mwari kuuraya vanhu vasina mhosva. Nemimi muprofiti wemuZimbabwe ane mbiri kwese kwese kwakuenda kuti Mnangagwa zvori kuita zvakanaka. Chokwadi zvatorwa nemurume uyu kuti zveshuwa vamwe vakatenga makombi avo vakatenga midziyo yavo motikari dzavo asi dzakapaka pari zvino izvi nekuti zupuko ndiyo iri kuopareta. Zviri kukufadza iwe here? Vanhu vari kupumhaira mastriti vasina chekuibata vasina chekuita zviri kukufadza iwe here? Avana Elvis Nyati vari kufa zvisina purani zviri kukufadza iwe as a prophet? Uyu akaurawa mukwekwe pachena chena uyu bongani uyu zvakakufadza here as a prophet? Munoona waMakandiwa nawaUbert Angel mutongo wenyu mukuru ndotokutaurirai. Calling yamakaitwa naMwari handisi kundi calling ba. Mwari akatokanganisa kana ivo Mwari vakakanganisa. That was not a calling. Muri maprofita emapipi. Today I tell you. And handimbotye kukutaurirai ba. Nekuti hamusi kuona kurubva nyika nekuri kuenda nyika. Nematambudziko ari kuona vanhu mukati menyika hamusi kutomboaona ba. Imimi zvenyu zvakakunakirai. Mukafunga kuti manjoni yenyu yemina tese tinokwana mumanjoni yenyu. Tiri kuyanya pane musana. Tichifunga kuti imimi ndimi makati mwane shoko rekuponesa vanhu, rekuburisa vanhu muIjipita. Asi imimi ndimi makutopreza Satani. Agara pachigaro. Chimbuya nehanda chakaiswa muHarare ichi chakaireketwa muZimbabwe ichi. Makaenda mukapemberera mukanamatira. Asi Bible shoko raMwari rinoti do not worship idols. Don't even erect idols. Mwari hatomufariri nezvazvo. Kutaza kutaurira na Mnangagwa kuti zvamuri kuita zvakashata. Mwari hazvifariri. It's a curse to the nation. Makatorelaxai zvakakunakirai mune mabusiness mune everything zvakakuitai zvakanaka asi mune rutongo pamberi paMwari. Ndakuudzai handimbotyi ndakuudzai chokwadi chezvo zvese mune rutongo. Mukada makaunganidzana nemamwe mabhishop nemamwe muchena muchigara pasina Mnangagwa Mnangagwa one zvazvo akuita nyika iyi unovamira maitiro ari kuita akashata. Mwari haafari ndizvo. You are on God's side but now imi mabva kuGod's side mava Satan's side. You are praising the devil. waMakandiwa musaendese vari kugehena ba. Ona muri tungamirai musalvation musanctification muri belief yekuti kuna Mwari ari kudenga kuti vanhu venyu muri tungamira watye Mwari kwete zvamaakutiitira izvi munonyadzisa waMakandiwa pamberi pesu waMwari munonyadzisa. Anaofoti mukataura zvinhu zvakadaroba as a prophet muprofeti anamukurumbira munyika mandinyadzisa waMakandiwa. Go and reconcile to God.